Let's preach about Drumas. Drumas media, Drumas, Drumas everywhere. Drumas, Yo. Drumas media, Drumas is everywhere you go. In Harare, Drumas media, Bulawayo, Drumas, Mutare, Drumas, Haumaswingo, Drumas, hey. Drumas media, Drumas is everywhere you go. Ucholocho, Drumas media, Drumas, Plumtree, Drumas, Kecheka, Drumas, hey. Drumas media, Drumas Tichi is everywhere you go. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi misodzi pamatama. Tine mwana wechikoro anga achiita form 3 enara Chitewe paMutondwe High School kunzvimbo yeMount Darwin, uyo akazviuraya. Regai katitaure nemhuri tinzwe kuti chii chikonzero chakaita kuti pedzesere afunga kuzvipfudza. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Drumas media, Drumas Media, covering social matters, current affairs, and getting you informed with the correct information that can be trusted. Drumas media, Drumas everywhere. Drumas, Drumas, Oh, yo. Drumas media, Drumas is everywhere you go. Everywhere. Nini ndini mama wemwana akashaika nepoison. Chii chakaitika? Inga ndisipo ndiri kuHarare, ndakazofonerwa kunzi mwana amwa poison. Pashure pekunge atsiurwa nehanzvadzi yake kuti chibage chawatora chakaiswa mushonga. Saka semwana anga atora asina amuona, anga afamba distance ndobva adzoswa. Saka kudzorwa kwaakaitwa ndiko kamubata zvikanzi mandidzosere ide mama afana mandiudza kudhara kuti chibage ichi chine mushonga. Ndokunzi aiwa tatisina kuona kuti ndo chibage chawatora. Saka iye akangogumbuka ndokubva atanga kupopota. Semanzwira ndakazvitanza akabva atanga kutopopota zvokusagoneka panguva. Ndobva azotoratidzwa chibage chii, ndobva atora kupepeta chibage chichi. Saka ndo paakazosiya chibage chii, ndobva akapinda mubhedhu, ndobva atora mushonga, ndobva amwa. Hanzvadzi yacho yange iri mukicheni. Achibuda ndopari kusangana nehanzvadzi yake iri kutovharawo dhoo repadining. Zvikanzi ndanwa mushonga. Bhodhoro tarisa bhodhoro ndatomwa mushonga bye bye. Akubhaibhisa hanzvadzi yake anga amutsiura. Ndo manzwira ndakazviita. Anga akura sei? Anga ane 16 years, anga ari 15. Saka anga muform 3. Form 3 paMutondwe. Pamutondwe. Alright. Asi haana dzimwe shamwari dzaanga anetsana nadzo here kana kuti because maona ndi kuita isiriyo nyaya, anogona kunge anga ari munhu anga akatotsamwa wake kare. Semafungiro yangu, zuva iroro ndo zuva ranga raenda vanhu kumasports. Kunonzi kuchii kwakaenda nezveroma izvi. Vamwe vake vanga vaenda kwaidiwa ma$10, saka iye haana kukwanisa kuwana $10 yenda ndisiri pano, ndandiri kuHarare. Saka nemaonero yangu semunhu aitomboitaura mari ndichiri pano. Saka ndiri kufungidzira kuti pamwe zvanga zviri pamwoyo pake kuti iye aitoti andofanirwa kutoendawo chete kuri kuendawo. Sendatadza kuenda. Saka ndinoona kuti akuzotsiurwawo kwaakabva azvibatanidza. Kushayikwa kwaitwa mari yekuti aendewo. Vamwe vese vakanga vaenda vaifungidzira kuti achaenda navo. Alright, tisingatarisi hedu nyaya iyoyi, iye anga ari mwana akaita sei kana tikati kubvunza nezvake, tingati anga ari mwana akaita sei uyezve ainzi ani? Ainzi Enara Chitewe. Magariro andaita naye zvangu anga ari magariro akanaka. Kana wemunharaunda anomuziva ari mwana akarereka, asi zuva iroro ari kunzi akaita hasha dzisina kumbobvira dzaoneka.
imhepo dzanga dzasumuka. Ndomaona ndiri kuzviita kuti imhepo yanga yatomupfeka nokuti hanzi akapopota zvisingaiti nenyaya iyoyo chete. Ora tuchienda mumhuri make hakuna here mumwe munhu akambofa nekuzviuraya? Mashuro munin'ina wababa wake vakafa nekumwa poison. Munin'ina wababa wake? Munin'ina wababa ivava wepane ivava akanwa poison ndobva angozvivharira mumba imomo, ndobva atsitsa dhoo nemakumbo zvokuti hapana akakwanisa kupinda. Vanhu vakatozowana munhu adi afa, vachivhura dhoo hapana akakwanisa kupinda, saka akazoita dhoo rokurova kuti vapinde kutoona, vachitoona munhu atofa. Baba atotanga achiti nematambudziko akaoneka. Amene zvamungade kutitaura pamusoro pechiitiko ichochi? Chiitiko ichi zveshuwa chakaitika, but tanga tisingazvifungidziri nokuti mwana waye ari form 3. Taifunga kuti achaendawo mberi nechikoro. Tichigara ndakati mwanangu ndiri kugara kwaRarira, ndiri kugarira iwewe kuti udzidze, but nokuzonzwa kuti anwa poison. Ndichibva kuHarare nichimuona ari kuchipatara, ndakabatikana zvikuru, ndakakwanisa kumudaidza enara ndobva angogutsura. Takati tichakurira, ndobva ndauya kunokumba. Pfungwa dzedu taedza kufunga dai kunzi kunamata kunodzoka, ndangoti Mwari dzoka imwe wake ngaudzoke mudzore enara, asi ndakabatikana zvikuru kusvika mai vazondifonera musi waakashaya kuti musikana uya akukundikana. Takati bva tagara tozofonerwa nanesi. Zveshuwa nematambudziko musikana uya azotisiya. Zvakatibata zvikuru nokuti ndiyo last born kwasikana, tino musikana 1 mukuru, saka panga tawana iye takachitoti tawanawo munin'ina wake, asi takaona kuti Mwari vakaita kuda kwavo, ndiwo akatipa, ndiwo vatora, ndozvinongotaura. Tichidzoka pane zvataura namama kuti pane mumwe akambofa nepoison, hamuone here sekuti pane mhepo inogona kunge iri kutenderera inoda kutogadziriswa? Izvo zvatakutoona kuti nokuti nharo dzaakaita chinzi aende kuchipatara, akatenga achiramba kuenda kuchipatara iye amwa mushonga. Tinoona vakuru vanonzi vaita mushonga vanotobatsirikana, but iye kunoku airamba kuchipatara ikoko futi kuti amwiswe mvura anzi airamba. Saka tikaona kuti imhepo, mwana mudikiziro rake haangasarudze rufu 15 years, asi iye akasarudza rufu. Pamakaenda kunomuona kuchipatara pana kana zvaakambotaurawo? Kutaura anga asingakwanisi, chaakazongokwanisa kungosvinura nokugutsura nokudaidzwa kwakaitwa naamai kuti enara vakandizondifonera kuti adaire, ndizvozvo chete. Zvakaoma. Mati vana vangani makavabereka vari vangani? Vana vai 7. Saka mukutanga mukomana tere musikana, ndobva kwazoya vakomana, saka uye last born ndiye wechi7. Ungatsanangura zvakaitika musi uyu zvakanyatsofamba sei? Nyaya yakaitika nyaya yakandirwadza, noda kuti hanzvadzi yangu kunga tichigara tese hatina kubvira takwesherana zvokuti tingafungira nemweya wakadaro. Nyaya yakaitika ndeyekuti akamuka kuseni, ndobva abuda pamba, ndobva aenda akazodzoka zvekuma round 9. Saka adzoka ndikamubvunza naye watete mama enda kupi, zvikanzi ndandaenda kumaraini, asi mumaraini shamwari dzake dzaitamba nadzo dzese hapana ngari, kana kuti alright. Saka panguva iyoyo hupfu papasina, ndobva ndikamuti hupfu hapana, isi taitogadzirira kuti tiende kuchechi. Saka ndobva ndamuti sisi hupfu hapana, zvikanzi alright ndiri kuzviziva. Saka akabva aenda mumba atora chibage chaakatora chandoziva kuti ndosagara atora rine mushonga. Saka panguva yaakatora chibage ichi akachipepeta, ndisina kuzviona, kusvika atochitakura kuenda kuchigayo. Asati asvika ndopakauya hanzvadzi yake akamusira, ndobva ati chibage ichi anga ane chibage aida kukanga. Ndobva ndamubvunza kuti ko chibage ichi wachiwana kupi, zvikanzi ndachitora chisaga raenda kuchigayo. Ndobva ndikati chibage ichi chine mishonga, chikanzi timbomira kuita sei,
kuchidya. Saka panguva iyo ndopandikabuda mumba kuti ndidedzane hanzvadzi yangu yenara. Saka pandikabuda inini ndakamuona anga atofamba twachinhamba, ndobva ndamudedza ndikati enara dzoka nechibage ichocho. Iye haana kuita nhara, akadzoka asi aipopota paakadzoka. Saka akasvika achita nini handidi zvokushandiswa, iye handidi zvokuitiswa, achipopota. Ndobva ndati ko ndakuitisawo ndikuudza kuti chibage ichi chine mushonga. Ndobva atobogara pasi bva aramwa chibage ibva agadzika. Ndikati kana usiri kuenda chigare iwe regedza nditi sei ndinozoenda nini ndipe dhora racho nonotenga chingwa tidye chimwe. Ndobva anditi dhora racho handisi kukupa inega ndiendo chigare. Ndobva andotora futi isagare ndikati vanomuratidza chibage ichi ndikati tora ichi. Ndobva atora ichocho. Saka pakatora chibage ichi airamba achipopota. Ndikati nhaye nara ini handina zera newe ndinokurowa. Saka panguva ndikataura kuti akabva asiya chibage ichi futi. Ndobva aenda mumba. Saka achipinda mumba enara inini ndakabva ndadzokera kukicheni, iye anga apinda kubedroom. Handauziva kuti hanzvadzi yangu yati ndotsvaga mushonga. Saka achibuda mumba achiti bye bye, achibuda achivhara dhora mudining, ini ndaibudawo mukicheni ndichinzi achidedzera kuti bye bye hatichazoonana. Saka inini ndakabva ndaenda kwaari ndichida kumubata kuti arida kuenda kupi sezvo isusu vabereka hapana pamba vese vari kuHarare. Saka panguva yandakada kumubata ruoko ndopandikaona akazara mushonga mukanwa. Saka panguva iyoyo anga akaviga bhodhoro riye kuruoko. Ndobva arikanda pasi ndopandikabvunza naye nara watomwa mushonga here nenyaya iyi. Ndobva ramba akanyarara. Ndati saka isho watomwa mushonga. Saka panguva yakabva nditi bye bye tinozoonana. Ndikati kupi? Saka panguva iyo ndikabva ndatoona kuti nyaya iyi zvayaitika ndikabva ndatopererwa panguva iyoyo. Vandamboramba ndakamira ndikamutarisa kuti zveshuwa amwa mushonga. Ndobva ndamuti iwe chigadzira tiende kuchipatara sezvo mushonga wawanwa uri poison unouraya. Chigadzira zvikanzi zvitori nani ndife. Ndikasaka unofanira kuda kuti tanetsana nenyaya iyi. Zvikanzi haya zvini nani zuva rangu ranga ratoita sei ratokwana. Ndopandikataona kuti andiri ndega nyaya iyi handichaikunda. Ndopinda mumba ndachinja. Saka ndachinja ndikabva ndanotsvaga musoro kuti angandibatsire ndiani kuti timubate sezvo munhu anga akutoita nharo kuti ndasakwanisa kumukontrora ndiri ndega. Pandaenda kumusoro uko ndikaenda kwana momzi kumusoro uko. Ndikasvika kumusoro kwacho handina kukwanisa kuona vakuru. Ndikasvika pane vadiki ndobva ndavaudza ndonyaya iripo. Ndobva ndachitsvaga bhaiki uende nani hanzvadzi yako. Ndobva ndaenda kune mukomana anga ane bhaiki uye vandamusvikira achitobudawo. Saka nyaya ikazoitika ndikuti ndikazofunga kuti aga ndimhanye kumashops kunotsvaga mota. Ndichienda ndikasvika kuwana headmaster wepaMutondo amai Shumba. Ndobva ndavatsanangurira nyaya iyi. Ndobva ndaenda kumusangano asi rega ndichingoita sei ndichingokubatsira. Ndobva watouya nemota paya vandasangana namukoma tashinga. Ndobva ndatoudza kuti handozvaitika kumba handitoita sei tonotora enara amwa poison. Ndobva tazouya ndobva tamumanikidza kupinda mumota ndandotomutengera mukaka wekuti anwe. Ndobva tamumanikidza pese apa tasingatowirirana tikatoita zvokumanikidzana kupinda mumota. Saka tapinda mumota taakuenda ndopandikatanga kutotaura naye anga taakutotaura zvakatonaka-naka. Ndakutomubvunza kuti ko indawa naye nara asingadayiri. Saka tasvika kuchipatara anga akutondidaira taakutotaura nyaya ikoko. Ndichomuti unoita zvakanaka enara. Saka panguva iyoyo manesi akabva yanonoka kumupa help kumanesi. Noda kwekuti waiti tiri busy. Mapaipi ekuti tumupombe mushonga hayasikwanika tikutsvaga makii. Saka tikaenda zvekumaraunda 10 tichisvika pachipatara. Haana kukwanisa kubatsirika kusvika kuma2 ndopaakazonzi rega tichingomita zvemushonga timuise pamadrip. Saka nemvura shoma yanga apiwa kuti akwanise kurutsa mvura iyo ndeikanodhailota mushonga. Saka panguva yakangopiwa mvura iyoyo akabva ati ndiri kunzopera simba. Saka panguva iyoyo akabva arara pasi ndiri kunzopera simba. Saka manesi akabva andituma kufamasi kuti chienda unotenga mushonga. Saka pandikaenda unotenga mushonga akazosara achirambira manesi kupiwa mvura nokuda kuti aibvuma kupiwa mvura neni chete. Saka ndikazodzoka inini hanzvadzi yangu yange yakutokundikana. Saka nyaya ikazoitika ndekuti akabva atoiswa pamadrip asatogona. Asi aitaura achiti waudze ndirunzwa mudumbu. Ndobva aiswa pamadrip paipai. Ndakaswera ndikamugarira hanzvadzi yangu ndichifunga kuti dzimweni dzenguva tinobva ikoko tatoita tese. Asi zvikazokundika kuti
ararame hanzvadzi yangu. Nofunga pese ubva musi weFriday ndaingosvira kuti hanzvadzi yangu maybe achabuda muchipatara tichienda tese kupi, tichienda tese kumba. Asi nyaya yekuti andakazongonzwa shoko rokuti hanzvadzi yako yaita yashaya, zvinova zvinhu zvakandirwadza zvokuti nanhasi chinhu chikunetsa kuti ndichigamuchira kuti hanzvadzi yangu yaita yakashaya. Saka ndonyaya yakaitika. Wewe mushonga rudzii? Mushonga wakanwa ilamda, mushonga wemakonye muchibage, wofitisa chibage. Wabata dzoka. Ndinonzwa kuti kazhinji kana munhu afa nekunwa mushonga kana kuzvisungirira haarare mumba, anobva avigwa. Zvakaitika here pakafa mati munin'ina wenyu? Munin'ina izvozvo zvakaitwa here? Kufa kwakaita munin'ina hazvina kuitika saizvozvo. Munin'ina akatorara mumba akatoita nyaradzo, tikatogovana hembe dzake tosvika tikakomunin'ina. Nekuti zvinotaurwa kuti kana munhu aita firo dzakadaro mukaita zvamakaita zvese izvi zvinokonzera kuti rufu rurambe ruchiteera mudzinzi. Saka ndazoda kubvunza izvozvo kuti zvakambofamba sei pekutanga. Ndizvo zvaitwa ana baba vanga vachiri vapenyu, baba vedu akatibereka. Saka izvi zvazoitika izvi taavana tega tega novakoma, ndo vakati aiwa mutemo wapo uyo haarare mumba, haagove zvitumba zvimba, hembe dzake dzese dzinoenda nemabhuku yake ese yakaenda. Zvatakazoitawo haana kurara mumba, akangoya straight ichivigwa. Ongu ndofunga manzwa zvataurwa zvinosuwisa. Kana muchitondera zvakare takambokupai nhau yakaitika kumhondoro yemwana wechikoro zvakare akazviuraya. Ndofunga vana vechidiki vanotoda kutosimba kuudzwa kuti kuzviuraya haisi solution. Kuzviuraya handiyo nzira yekuti unge uchizivisa vamwe kuti handisi kuwirana nepfungwa dzenyu, nekuti nyange vakanzwisisa iwe usisipo zvinenge zvichabatsirei. Kuna NR atoti aiwa kazorora murugare ndiyo nzira yedu tese, asi nzira dzacho ndo dzinosiyana. Andrew Neshamba ndozita rangu. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.